papi hatimboshaikwa timu ya tipikwa sekuru anoisunungura karomba nekuda kwesiriva sekuru anozvisunungura rechidhoma vanoda kusarenda sekuru anozvisunungura karomba nekuda kwesiriva sekuru anozvisunungura vane mudzimu isingareve mashoko vane zvidhoma zvinopiswa nemoto hatirombese tinobatsira nefembo wakapomwa uroi tinofumura uripo zimuroriwe nekukuno urre atotudza sekuru kuti tasvika kupi pazara nhasi amana vandaenda kure kunonzi kungundu ndareka ngundu ndafamba almost mutara gega almost ma-8 asaba mjazi mabaziteni bandaona nge-21 handiti chakunzai kuno sekuru chii chakunza kuno kupana apera zvikuru vakaneukuromba ndonhau dziri munashe ndakaenda mamama saka ndonhau dzavatiizemutetekudza ndoro zvinomira sei ndo chakunza kuno handitika aya tinotenda sekuru regai tikupe mukana musangana nemazukuru areka kure kwakadai mota dzangu dzonyanya manoro dzinoziva mota hadzidi zvimunza zvinokwesha sorry makadii zvenyaya zvikuru vamwe vese vemhuri yepanapisa shangu chekutanga mukuwirirana here pana muwirirana here anamai amai pana pandiwa matiko amezvara wati kopeni kuona sekuru taswafika ndezi sekuru tasvika muri kwakanga yanga yauya kuharare vasevenandasenemegorini kuno kuchii kuno uzanzire dzangu dzavhara nemota mashingo kwachikuza nhumwe yakasvika here kuti pane zvakatika kuharare kuti sekuti tasva chakodzera kuya kuno kumba makazvirwa makazvitambira sei handiti purasi semuroorwa mumusha mukazorambira mvanzi ivo aramba akadza vanozviziva ndizvona here makada kuti mugone kusunungurwa kuti renyu rajohani pamwe kukereka munoenda pamwe nekuchechi pamunoenda kuti mugone kuziva kacherawo ndizvona here kunyange iyeni zvangu zasati vasvika maoko ako ndokuchenesa handizvonzwa asi dai uyu asvika pakunoparara pakunofa hondoi kana kuti mutambo usina kuitwa ndozvaisara mangomani asi apa ndototenda kuti watokwanisa kuti zvikuno kuparadzwa iye mweneke chiro kati muridzi ari chii ari mupenya ndizvo wazviwa ndonzi sekuru chasvo harare 7 anderson emebhoring kuzimbabwe unotatwa kubhodhani auruka dafamba but zvisinei foni yaishe yaramba yamambo ndizvonei yaramba asi yanga yatongoti dzakuzayazviramba yanatana mambo wenyu ngozi mambo ndo baba wenyu ndiye anokutenderai kuti muda kuana kufamba kwenyu kufamba kune anhu kufamba kuri handizvo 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 vana mai it's okay saka ngati vakomana vaombe vadadzidze gutu vataita basa racho zvinhu hapana chatomirira bosi tofamba wakachena apa nyumbira dzenengoma zvishoma-shoma apa ndanangu ndikwasane nemi kuti vakadii panza apa ndifuna kuti vantu vese vakare pasi ndifana nevanhu vakwate pakwatama vanhu vese kana vakuzambira vanhu vese ndafa ndagare pasi handikuda vanhu vanofamba-famba handitika munhu wese ngagare pasi upano pamoyi mwensene mapita vanhu veve pamusha pano mese mapita muno vepamusha pano vese vari muno here
tifuna muntu umozi abude akhale na rabazi watu wambira. Ndikuda mumwe chete wenyu wepano abude agare panzapo pane vakomana vangu vambira. Mukomana akachenyera ngawe toto. Yatite nguwa zinzaye nani? Ngogara bacheya kwa bandi. Yosamusha haungambosiya vaedza vega panze. Zvichitareni ndizvo. Hanzi hazviite kuti vaedzi vasare vega panze ndizvoka. Takuyamba kuna nangu akalipo kuzipedza kusenza muredani. Chekutanga ndikati pamusoro kune vasingandizive ini ndinondisekutatu napo ndinokukwadzisai vakadiva zvikuru isai maoko mukwadzana ndizvo mbira kana dzanyarara mbira ngadzinyarare Niana sara panzamo Parora upano pindai masuda pinda akanaramba kusamaniki Paridani mabanja baba makati mushamenyu naye vazukuru ndimo mwese mapitana kunisemera ndibwere zvamuri mese semhuri mawirirana here kuti mundishevedze pinde mushamenyu abari ine ndasiyana namwanyabezi vaye mungareka kutavira ndimbwerera chii dairai msemtakasiyana nedzimwe n'anga dzezvamunofungidzira kana tichitaura nemuchame makanyarare ndosumuka ndakadzokera kumba kwangu izvozvo muita mwe matanga kuonana sekuri dairai zvinotaona sekuri iye mwana kachira pamwe panaromoni musha una ari kupi uridani muzukuru wakadii ako muzukuru ndinongodai sezvino aigani mukadzi wako ari kupi dziritani familia dzakadii muiko mushapano ndinongodai kazi wako ariponi mukadzi wako aripi uridani musikana wakadii ako musikana chakuyamba ndiyamba kuti nadzo dzahadhizi hanzi chekutanga ndotanga nekukubatai maoko rufu rwahard life nematambudziko kufa kwakaita hard life ungafana hanzi muri kundinzwa here mashoko yangu asilo asi pava namazuva inde ndiko kuti afa lero hanzi handina kuti afa nhasi nehard life ndichivhunduka chabwino inkani ndikayangana inkani lechoka kare pakukhala hai ndakacherechedza vazukuru mune nhau nematare anokushungurudzai mukati memusha nhau nematare izvi zvichiva zvitsaru asi zvitsva maane nguva yakareba muchitambudzika kutarama kenyu mukati tovemusavabana enistape arikona hanzi nasekuru ko anonzi rizeni ari kupi kuda kwatiriwa ribokwatira hanzi akaroorwa here kana anoroorwa ndikayangana kuntare ajani kuntare rusape chokuzitokera hanzi akaroorwa kuntare rusape ari kupi so nkani ndabwerera lero inkani yaifa pomwe pafunana pafe mumwe chinchino hanzi ndacherechedza pagirasi rangu ndiri kuona paita rimwe dare rerufu remwana zvekare wandiri kumisikidzirwa angangofa zvekare zina tsarukana uye ndafira kuti zvinyafrika hanzi uyu mwana akashaya panapa akashayira kusouth africa here aita zvekumata nyumba hanzi aita zvekuvaka dzimba tokumbira mumbere maoko iye mwenechira kuzungudza musoro hanzi iye muridzi wemhuri ari kuzungudza musoro wakomana vana odabara wanzura single hanzi vana vako vakabereka varodarika vashanu here nanzo atatu apa ndikayangana uko kunja wasarara pasi uyo mtsikana ari uko apa nkani kuchitika uyo mtsikana mwana wanu odagara naye munyumba munomva hanzi izvo ndakacherechedza iko zvino zvimuzukuru ndiri kuona
muno mumba pano pamusha pako unogara ako pano nemhuri yako, asi une mudzimai wako unorarama naye uchigara naye pano, asi mwana wepano mutorwa. Wazvinzwa here muzungu pano? Chabwino. So nkaniri funati imali lero bzindu nikayangana mpepo idayangana idachokera ate kumasiye ati chitafera iwe pamudabariwa hapa nikayangana panasikana angasi chitafera asi pakuberekwa kwenyu kwamakaitwa ndichiona iko zvino zvipakurarama kwenyu kwamasara muchiita mukuberekwa kwenyu vasikana vangani vasara? nikayangana mmozi handiri kuona pane musikana mumwe chete. angasi Vangani vasikana vasara? nawe wadabariwa nawe iwewo Hanzi kwete wemuimba yawakaberekwa mune imwe imba. ai madabariwa iweyi Hanzi muimba yawakaberekwa iwewe masara vasikana vangani? Iwewe baba. Ine. Ndio baba mmoja. Vasikana vandakaberekwa navo hazvanzi zangu varipo vose. Chabwino. Zvakanaka. Asi nangu zina uchichimuna kuti eni chitafera Hanzi ko ane zita randiri kunzwa riri kutaura pagirazi pangu rekuti eni ndiani? Aripo. aripo Hanzi ari kuti Akawanikwa pasavi uko. okay tingaite so tingarebese munamato hapa kuchidoka nyumba yogona rubono. hanzi zvakanaka vazukuru, tingazowanza mashoko ekukurukura muno iko kunze kuchidoka. Imba yako unorara ndeipi nemuzukuru? Iye koko. Hapa imwe muri mbumba muri jani Vamwe mese makagara Pana muzukuru pana muri vana here pano pane vazukuru here? murabazi Ndiye mukomana muda panzo? okay kwa muno watu Vaning'ina vake varipo here? vaning'ina varobati vangasi Muri kuvangani? ndifuna atatu Haini kuda vatatu chete. iye wachitatu Iye woitawo chi4 na mkazi wache nemukadzi wake wechi5. iwe chinde chaguta Takaguru. koma kevosi Yakuno muzukuru. bwera hapa padesa Uyapedwa. Ndokuona. ida so manje bandode Tambanza mawako. patandode yacheka sio zvino zvakuitwa zvofana bhadhara maziro bwana imwe yamunenge chiro mufuna mtsvetsve munotsvaisa panyumba pano muramuke mbozi abate bhadhara mazi na mtsvetsve na ufa uyu rapazva muparipe champata ifana mupite nandoda iyi akakuzoti nyamura ichi na nyamura ichi muikapa tichose muchiona padecha Ndinoda vanhu vandaverenga vaning'ina vaRobert. Ndivera muka Robert. Vatatu. Robert. Mai wake. Motora mutsvairo mutsvaira mumba. Imimi vaning'ina vaRobert mukabata mutsvairo nebhaketi. kunyanya makumba Munopinda mumba munorara Robert. Makabata mutsvairo nebhaketi muchiudzwa nemuzukuru wangu kuti mwaya patikudzai zvekuita ikoko. Kana vemakamera anzigana makateverawo. Asi muzukuru wangu hapana chanobata ipo manenge ikokudza. Pinda batumaliza. Berorade. Pindah mana? Pindah mana? Aqui. Right. Ya betul. Mau sebelum ini. Sudah mana aku pindah baba. Nanti aku nak mau lagi. Misal apa? Aku bukan tak buat. Kalau kau ingin awak tak buat.
Uza mwacho. Iri pakati ngadzoke ndadzenda dziri pato dzepamusoro. Ipa wana atakure. Iyi pakati. Ipakati ngadzoke. Ipakati. Ndaisari. Ndino sare. Koyenda uko. Tabidza wanu komana. Takura no. Waenda kugadzika pamusuwo mukati mumwe. Unoona ari. Takura imwe yacho. Iyo. Takura ndeni. Yacho. Vamos ngawe pamberi. Tondeza hivi. Nenda kwa sawa kasaduka mimi mama. Baba Robert, pinde mtoni. Micheni kutambidza vanhu zviti. Yatakura mwaenda nayo takupiwa bege. Ara muranga wewe ndo. Arifambi ngurane light. Maya baba. Bila. Asungoya. Beura kuma. Beura. Kupango. Ora, diga a gente não. Ora, não. Isso, ele se vai, deixa. Mas aí. Vai. Takuda.
Ndoza badala. Asaoneka inini? Andimona machinda asiku. Umusha dzoto. Alright. Ai alifandone. Okay, kutumboziwa. Flo. Where am I, Robert? Where am I? Which one? Você chama muito de mulher já. Você quer ver na onde? Kana. Eu tô com neleite. Ai. Limpe neleite. Tá, vai mulher. Sudah. Chega a precisar de uma. Breve. Cadê passar não puxa de levar assim? Não vai arrendar. Não é assim. Bate. Puxa mega. Puxai. Puxai. Boleh sama kawan.
Unofara here vari dzenzimbo. Unaona chakutanga mpwiri wangu. Soma zakawanda. Anika. Asanda kwambere mechi wazukuru. Azwara nasi. Ndaona wazukuru pana kutenda kushoma ndapfeke norandika. Chekutanga sandaita basi. Pauda $500. Yekuona siku. Ali muzinza ndisema wodi wonda biza zuzu penya ba zuzu zakafa nai. Nchi? Daona ama yapana patoni pada burukode. Pada chi? Burupa. Yo minutes. Yo minutes. Yato pedra kwa mambo. Ndoesa mambo Anga onere nini? Anzi muzukuru anga onere siku. Yo minutes. Nyoro minutes ya zvese zvikuiti. Ai varume vanga varipo unobata mucheke ubata kuona jenda ngini. Anzi unobata mucheke wa siku. Sekuru havaite zvinhu zvekutamba vanenge vasina kufambira chisahwira. Itai sezvekutaura kana muchida kuti basa renyu rifambe riende mberi. Hanzi kasirai nasekuru izvezvi. Kana musina kana kurongeka ndinotanga sekutatu anogona kungodzisiya wotanga woendesa kwamambo zvisinzero kwamambo. Kana yavo kwamambo inenge yaita 1500. Guta ramakauya vanhu vakawanda sei? Kwamakauya kuHarare kwamukuine vanhu vakawanda sei? Mozondipfekere mazvira kuona mubva mabvisa sekuru kubva kuHarare. Sekuru havazitsika mutanda isvikiro. Mukunzivisa here? Handi mukuzvinzisa zukuru ane? Maminisi ainyorai. Handi munyakunzivisa kuti vangada kupinda futi muzukuru wepanapa uchikadza vangada kupinda. Ndo murume watituzutaza kwa rumo ibadala. asi apa. Ndo mandezera kuno. Handi ndo kamachenzera. Ndo mandezera kuno kuti mundonere. Zvinokumbira zvinhu zvese zviri kuitika pano zvitsva. Musukuru inzonzi kana zvikava zvitsva Kunyange zvakava zvitsva. azvejembera uyu azikuona uyu azikuona vamwe vese havasati vatombonerwa nemudzimai wavo. Hazvifaniri kuita zvitsva nekuti havasati vaonerwa munogara navo. Handii votanga kuonera sekuru tatu mauyazovasinzaaari mweya navo kunozovaonera. Handii Udatotsigirira kuti ndonakidza wetu nemukadzi wako. iyo mudai bada tofeki naro tate guruwe naro
Endai munotora mapepa asemotari aka kutosimudzirwa zvichitsvakirai panapa hanzi maonera homwe pamuda kuti musvike sekwachasvika nemi asi iwo munhu wechirume unomubata bhurugwa iwe ndandobata mucheka kwaibata yapo wabata mucheka ukabata bhurugwa kudhonza ichitopfekanawo makara ikapfekana kumberi uku wataona makurira ndizvina ingadai wangosira vanhu varume vanga varipo papasina varume yakakura sei aona ndandiri pedo nawo ndatibata mucheka nobva ndatobata aunyari maenda kuona kuti fake chivosimuka iwe murume wachisimuka iwe murume wacho baba panapa chitanga wasimuka waenda pana sekura uya ubate jira iro muzukuru pauri unongedzwa ndozajira uko rite straight pane ukujongwe hanzi pane ukujongwe here dairai tora wani muurayiro paye muchitanganyadza aoneka kunzvire tsitsi ita sezvo kutaura natoite goro sekuru tione kuti angakuzvitsise pajira rangu remata batana sekuru ndipendibate panapa aiwa ndibata famba uyaumire kunokuya kunomuzo siya akujirayo veurase zvamaita ndabvuza kubesa ngezirora ruda kutobvisa ikako norarerwa rine chimina musamambo kuona asabhuku yamire pajira pana enda unomira pauri taurirwa nasekuru muzoro visa bhachi ungazoremerwa hako muzoro baya po paunongedzwa se baya papo pebanga fambai banga chisu Furumina, ngati manyi? kasika tori muzukuru ne Makamera ngaavheneke. makamera malaitsi ngarapa avheneka Atapinda kunofeka mama. Ndizo sese. Akandonera kunifeka na kubata makara. Ndizo. Kubata zombo. Ndizo sese kuti. Andizera apwe. Munganena kutsika masimuka. Nina. Uzama mzema itsai. Matailano sekuru. Asima zona waka pazukuru mazona waka. Daira ika mazona ere. Uya kucho. Ipa mrumo wako. Mapangaje pano pamba. Nenge kudzikiza kuti bhaye pano. Vino cheka. Cheka ndiwe ropa ripinda. bata wega Ndizapo. cheka zvakanaka ya Mana tunocheka. Alicheki. Cheka ndara. Imideso. Mutsai motokari wana apa ise malaisa. Sai motari batize bakse malaisa. Sasa motokari ngaipinda apa batize malaisa. Aida kuona kuti Zaita. Mani maira. Karabura shima shima zarokwana. Ngapa rine gosta kando. Akamira majira. Kando ukene gosta. nokugotsi kwake wakatarisa uku
Tarisa wotani mashure. Bara tumba ko. Banga ne didi. Banga rasa. Kanda. Ya ikamera ko kudai. Ino vene. Kaksa malai. Isa malai flyer malai. Pagoni ani. Lana ni kai. Baya bam sora. Baya. Ngani Robert. Right. Indo ndi Robert. Zerazo kuna siku kudaira. Indo ndi Robert. So, mukadimezora nasi. Mukadimezora nasi. Muri kusunungurwa. Neni kusunungurwa. Kudai wonde mukati mwamushauno. Kudai kuna kuparara. Nai kuparara. Kamera bakit lagi role. Bata bakit lagi role bati. Mau cendri kata. Ya mira kusadi ko. Ya ko. Baca Ivan, Bebam soro. Daura. Karne zaranas. Itu pura. Baca Ivan. Atam semua tinggal. Kok dari kita mau bebas. Anjir taura ni. Taura. Ini apa? Karne zaranas. Kau kunungu. Macam bose anda kastiamu. Panyaye orombwa. Gadu parari. Parari. Mukazi wanakarora mumusha. Mutorwa. Ndiko kumfira chakaipo. Ndodo. Ndika njika para. Onde ningaida sen. Ninga para. Kulonga ina kwere mina enda yakutana kwa kana kurewa. Mashoko pamanzi. Imranda akasura pa kunopara vachitobveya adimai. Na uyu kutora nekuno kuma kuinzwisisa yakakurukurwa na sekuru. Zvakariboni. Sekuru ndofunga nauya ndakutanga kukurukura mbuya mundedare nemwana komana wepanapa akafira kusauth africa enzari adlai. Mumba fara. Muri kuizwera choke. So, mhepo yake uyu ndakaita kuti afike pakufunga. Mhepo yezvikwambo zvake zvinoparadzwa nhasi ndo mhepo yakapa kuti mwana afire mundu wachona akafanana mazvizwa kuti nhasi unokuti panara pashi tobveya tinoti afiriseri pemwe kuvoni nhasi uno zvekare pane mumwe mwana komana wake kusouth africa Livingstone atoti padare rekuti afire ikoko kunoda kwemhepo izvizvipa mundu wachona mukadzi yari mukadzi wacho ari kubviriwa mukadzi wako ari kunoka mai Robert waipadhuze unonzwa mkwere ndandiri kupanga pamusoro pejinda rako nhasi unohonda mhepo era idapadza kuti mwe mwana nakomana ari kupi ozongonzi ngati amwa mushonga ati atsikwa nemoyo renge riri kufumba kuti marwadziwa ndikatarisa mubereko yako vana vatatu wakabereka hakusi kuti kwakukuda kwako ari uchenjeri hwako asi kuti pane zvakatongoitika kuti svike papi asi wapanza mkwere asi chandatenda ndechekuti iyewe kumashure kana kuti ungaenda makereka unobva unonga umborota zvokuti uchimhanyisa karota zvinhu zvakaipa kana kuri kuzotoudza murume wako imi chechikumboitika ine handisi kunyatsokunza zvinhu zvakanaka kana kuti hope dzinenge zvishuya hope dzisingakutambanikire ndizvona ini handizvo zvinoita asi unomuudza kamuranda komana aita tati aiwa amena tiya zvikafu handizvo unoti kudii baba wakamuudza iwo anoti kudii baba ndikatarisa nayo ataungana mukati mezuva ranhasi tobveya ina anango vantu uyu nawo kuti ndinayamba kumupata adapatiwa naanango mukati mukubhadharisana so chii chaiti asi nhauya ndavinga panapa iyi nhasi kumashure ku yakatombobatwawo nevamwe haina kutanga kubatwa neni nhasi pane vamwe vakatombopinda munomusha mune vatombobata nhau idzi kutosvika panguva yekutomboripa miripo yekuparadzwa tosherekea aiai tobveya iwo veka veka kuchangatwa kukanganidzana kuchangata kufana kubhadharisana kuti wandipuma uroi imimi mega pachenyu makatombosvika panguva yekudhonzedzana muchitovenga muna mabopoto muchitombotongesana muchiripisana kuti wandinanga uroi idorini asi atisangada kuita pachena ndachambira sei asi zuva ranhasi ini ndoda kuzvibuisa zvese pachena ndoparadza urombo wake mese muchiona dada handizvo here
Murume mrizoko. Muzukuru wangu anakupinda nawe romba mukatarisa. Zile chana nakabata. Kana jindara kana betanga pina naro, pana cha abata. Asa kana takwa chimukana nazo. Pana cha abata na pere mai namba. Kisuduruka hapo mpera hapo, nje basa ram. Yosuduruka hapo. Kana kamuruka mbili kuliko. Yosuduruka hapo. Right, tamo. Nembu sama. Muruka ene mumire. Kana nakabata, kana muruka muru. Robert, Seguro. kana nakabata. Hapana, timbo yenu chete. Murukira ikunze ko. Unaona pesa wada manyao. Chini ndio wala jaji mbashira hapo. Ukunza. Tati baji. Aba jira le jiga daga rebe. Wewe ndi gampo le usunguri pili usoma. Wote ndio sika. Wote ndio nabo chaka kawa. Ayo sa ujanya re gone purga puto no garne waka. Apana ndio nyara hapa. Ani matola gari. Ngora dirangu di kinyo di kari kiti. Tola matola gari. Mogona sakana ya sibili ka. Ayo sila kira. Dimba kana apore. Tide manyemu. Mbira. Yatisema wako kuna Seguru. Pesa ito Seguru. Mambo. Seguru tasu anozipedza hizi. Aiwa. Sasa anobata. Sasa anobata. Ai. Dazu avume zamunoronga. Zamunoronga.
ningira ke tu Robert wala pura. Because mwana ningira ke bali. Ai temana. Yo Robert arko. Uni naro ere. Muzukuru wangu, ndakune naro ere. Wewe kana pet. Right. Hai, unaona maisha natsika mtanda. Undoshona, maisha kana chi. Iwe, dai na maisha yakuna kuchena kamera kuno. Kutaura neshona pindura ya vasingatore chokwadi vasingaparadze nhau kuti murigare zvakanaka ndizvonai urori ndoere mupwerewo ndatoseka ndikati vakomana vana rinobara magara kutobatawo kuda sekuru ndavapwere chipuzambaro ukatovheneka kuti tichofekenura asinawana zviro zvasekuru mazvionawo ka mamune chipee kuzviona nini matorasa pasi amona so unoza zvinoita pamusoro mapwere sati yafa kuinofaniko tunesa mateka kuirana sekuru chisiye tidzokere muna chavo mira titaure timboona ndatimbotaa timbo yakazorora titonesa kuna sekuru tutaura kuzvokutopuza tasende yochina uchiziyechi chinhu chako chaunoziva kuti usati wachiona sekuru chisiyei atanga achiona akoti afa kwasi ndenye pano kata na vangu vakata katati Wani tasu akona kukura kwaino ndeyanhasi ndeyakare ataura kukura kwacho chiti gogoro marata mukadzi achikubvunza kuti chii uchingoti tongosiri kuzivako apa dzasipamoneka sina kudzika pazasa apamoneka mononora ipapo ufuna kuti ureka waba vike uto ufuna ureka reka ndikati apa ngaizika payupa reka mwe reka ipapo tuma mpwera wangu haagoni kuita basa ripi mona zvinhu haagoni kuita basa ripi kwese Robert kwese anotuma akomana achiende asi pano ndakati kuno kumasvingo dakuya ndini bosi ndatoona kuti murodhi vaigona kusvika kutsangana netsaona kana kuparwa nemuda kwezvinhu zvipi asi munondoshona apa imwe mota so yambanga makwira haina kufa yafira mota imwe yanga katotakura nana isingadi kuti isvike kuno yatosara vakomanisa kuti kugota unogadzira amunonzo ndohondo yakasvika kuparira mukati mezuva rachi asi isai muchini yekuti Mwari mandibatsira unonzwa zvakaipa kuti yaparara nhasi wasara wabatiwa ndiyonzi mukadzi kuti anozviziva ndakasarira iwa kuna kana ungaenda iwe unorinzwa mupwere ndoda kuti uzvisunungure chakanoparadza hadhi kupi kuSouth Africa ndo mhepo iyi idapadza futi mukomana ari kupi ari koko handika apa hapasati pabuda hapene mazita aningi ake chuva ada kutorova kahwani nemheni undoshona saka hakuna kwavacharowa bosi taitesei tabata Katisei moko muna sekuru unorinzwa sabuku unoere kutaura mambo munoere kutaura babasa raitwa excellent hatinopinda tese mumba tapinda tese musina chamakabata aya kwete musina chanakabata matondipfekenura ita sekuda kupfekenura pfekenura kusvika paunderwear dende alright ndipo foja kuputa mpwere ndipo mafembo wani amai vatobata rokwa sekondi ndasarenda taurai matiti amai vanhu vanga vachitaura ndasarenda hangu nezvandaona magutsikane mafembo
Sekuru uyayini mampuno. Tatu akupe Ramulunga. Right. Go kama shia mgara. Hadi mgara. Tawirani. Sekuru akupe. Kaiba. Kaiba pamoja. Nawe faka ichena bute. Awafuna pasa ni faka ichena. Yamba upepe wewe. Hadi yamba fumari wembo. Fumari mbali. Ndeko yangu ilimo mkato. Fumari mbali. Ungoza ngira fumati yangu kutoka mazi. Kenda kuna usulia. Semo. Semo chea huyo. Ayama zokiembera. Tabani.